Oh yeah man, salibonani bizo lami ngudj Spark Zimbabwe ndiri pativhitivhiti chiri health chivhiti tisina paside chivhitivhiti chamunoona zvinyowani chamunoona mashura namaninji guys ndiri muchiraundi changu kuenda kumotsvaga zvangu mapotatoes chichikumbare pandazogera kuti kunogara artist rimwe so randoziva randosapota randobhilivha mari rinonzi didzaman saka ndazongoti hama yadidzaman uri kupilinga apo ndiri parufaro apo ndirimbona bvasvika kandiveremwe skiri ndati hano ndakutobva ndatobakidza kamera hanzi skiri yechitsaga skiri yechitsaga saka izvo zvongoti anoma iwo zvaungoita panapa handei zvakawanda zvaungonditaure like ndisina kufambira interview tautongota mbori kana mafreestyle hambomanzwa mafreestyle ainawo akapfeka skiri yechitsaga ndirafananisonesera yangu sutu yakadayo DJ, silale ngoma. Didzaman so. Kuruleda. Iwe. Siya yima keto yusiya kuda kuputa. Hey, mukangovarambidza mavatuka. Iwe ofisa wandishupa. Otora unotenga supa. Awatanawo chitipa mare racho kumayuti. Kuti ichi chikapera chine chimwe futi. Moya maneresa misaluti. Zola chamba chinazadza buti. A big shoot, a big shoot play twice, thrice, or even more. Pull up. Didzaman so. Nigga DJ Spark. Didzaman so. Missing again. Siya yima keto yotsi angu arikuda kuputa. Mukangovarambidza mavatuka. Iwe ofisa wandishupa. Otora unotenga supa. Awaita nawo chitipa dare racho kumayuti. Kuti ichi chikapera chine chimwe futi. Moya maneresa misaluti. Ndoda chamba chinazadza buti. Ndokona kungotenga one plastic rangu nerizira. Kana ngenge chisepa chokatati mbanje dzandivhura. Ukona chimbanje dzandivhura. Ndichasunga mpata uye wekwana Sisla polisi ngauya ndakwarizina mbanje dzandivhura. Ukona chimbanje dzandivhura. Okay, kana ndachipema ndobva ndatanga kufunga fasta. Handizive chinobukirwa yene mapasta. Ndine mari yakawanda ndogotenga 5 star. Rasta ndokumbira wokundipa lighter. Boom, vasingapute mbanje ndoti bye bye. Ichapura neponda kudzoka somi pass by. Handidiva nodana polisi ndoma spice by. Shina mukauya nepolisi. A big shoot, guys. Amara. Ini ndasakachita Zimdancehall. Ukona chi? Mastyle panali hopo. Musachi kudayo mdharane uti ime munoda mangoma. Give a different team man. Ndofuna ndakawanda vachangondizira apa. Handisi. Lesoterera ipapa pandisi. Kaboom boom professional. Kaboom boom international. Kaboom boom professional. Tigna sotero. Chekampinsweka flambo zvakanoda kanogeza makuseni zuva rechibuda vamwe vanotigenga kwanzi kane mushonga akana mushonga sekanogona kuronga kanotambisa ruhoni kanochinda ukaona pavidiyo radikefaya munokaona kanonzi bevalesibanda sekalasinaye ndimuridzo vanokati mairona pazimbabwe kaita mbiri kuita pokelo kaslimto zvakuwasi kanotingura skero ndakareba asi dariri mupfupi ndekwira mumutekuti kandi wanefanekezikeyo kanozunza mbondoro mladandadya mbondoro kanopinza mbondoro sazoro vanengoro katamba zimtetso katamba chomboyo kanogona tamba souye sinengodelo kupiti kavakaya kwazofamba kosipi kwangengeka kuna mata kuita worshipping watapata kuma ashas present worshipping prophetic Vachikada wokutanga recipe. wazvuvaka bevali dainindi nemari daikwira newondeketogenda kuitaly kunza koma hilari unenge juwelari wakanaka zvakanyanya unotokunda kimbali kapatachekavali kangotumalayani kazosiya Oribuditsa chibori $10 munhu wese torida. aiwe bevalisibanda chimbonditipa kana uri mushonga waunoshandisa pakaipa undiperekedza nganga yacho kana kachipa zvimwe zvingafambidzani nengoma randoimba unotamba zvepsikana zobva notodarikwa zvepsikana Saka kuti ayo vanovati
ndofunga ruzhizwa achada kupedzira avazviona kuti mavani vanengoda machuna anongonoita zvavanenge vazvinoita avaiziya kuti pasti munhu wese anoda budo Atikiri tsanga iri Zimdancehall ndaitadza vataurire kuti pasti munhu wese anoda kubvisa dusty. In God we trust. That's why you see we are Shekutara. Usanitaurire Shekutara. Zvanasi uno uchakatochaya ndinoda kuti muzive tiri kutandara. Shekutara. Usanitaurire Shekutara. Zvanasi uno uchakatochaya ndinoda kuti muzive tiri kutandara. Ndakuyozokuita mamero nochinja kuita mamero. Kana pane vakakutadzirai handichanga soro kana ndafa vasaimbe vakaurayi vasapfete zvamaiita kwaya kwaya pamaindiyaye kamasomo yangu maisada zvekutara yonzarogomira nyako kudonditsoma kudibudisa tunyanya twekutara aiwa zvetunyanya yatishada Asa makatongera skills apa takazira chihutu chakaita isuku patusvika pagwadhanzi totakashita takarasava mero chichichichi chako chakadai sombo ndikuchida skill yedu rinodhura manje rinodhura skill tsanga but ichitora mara ichitora bozi rinodhura kutokunda music iri pai ngoti didzaman official didzaman pafacebook chichichi maiziya payoutube vanhu vanonga ndikukanda-kanda yava vanospaps chichi didzaman didzaman official something like that hapana yakanyanya still aiwa mune Zimbabwe tofunga mangozinzwa kuti muZimbabwe chatinacho itarenda tinayo itarenda uri pedze ene ndini Zimdancehall boyzika why ndifana Zimdancehall because there's always new art yazotamboone gaya kuti tinoona munhu uchitikete hatina chiyoyo kachekushainirana chati nini nzindi nayo isu tipinde mine muda kungopinda mega muchipinda ku Zimdancehall topinda tese kuti zvotanzire isu tipinde muchienda ku waiziya isu takavhara kwesoko waiziya this is here in Zimbabwe tinoteerera mangoma munozondera manitaura ndokwese guys. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to check out Facebook page nangu rakazi DJ Sparks Zim Reality ITV so that pane imwe content yatinokanda ikoko sagara wasubscribe kunoku ubva kuti se kunoposta futi kuti kuno follower mazivano andichabuda mutsaga uchabude mutsaga